chikwama chakachirimo chine mabhenka dzine chitupa chake zvese zviri mumotokari. Akawanikwa less than 2 kilometers kubva, slightly less than 2 kilometers kubva panzvimbo paakapedzisira kuonekwa, panonzi akapedzisira kuonekwa, because isu we don't know. Ikoko ndio patakazonzwa kunzi ningirikini mufudzi awanikwa ari mumuti. Awanikwa ari mumuti. So we just rushed there and went there, and we had trouble getting to the location. Saka mombe dzaibova, dzaikuma dzichitenderera paniki dzichifunidza pamuti wakanga wakarembedzwa mufudzi. Mukomana wewe mufudzi wemombe ndokutienda kuti aone kuti mombe sei dziri kudaro, ndo paanoti paakasumudza maziso ake mudenga ndo paakaona munhu ari mudenga. Tiri kusangana zvakare pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Munyaya yarwadza mhuri yekwaGamanya, vakashaya hama yavo mufudzi Gamanya uri musi wemugovera. Hama dzikauya dzikabatsirana kutsvaga, vakamhanyawo kumapurisa vachitarisira kuti ikoko vanonosvikowana rubatsiro rwekuti hama yavo iwanikwe. Mufudzi Gamanya akashayikwa mushure mekunge ange aine vashandi vake vachiburutsa nguruve. Ndopa wakati vakapedzisira kumuona akazowanikwa mushure memazuva masere akarembera mumuti. Hama yatataura navanhu, vaspokesperson akamirira mhuri yekwaGamanya vati ivo vane chokwadi chekuti hama yavo haina kuzvisungirira asi akaita zvokupondwa, uye vakumbira kuti mapurisa vanyatsoita basa nemazvo vachitora zvese zvavakavataurira, izvo zvicharatidza kuti hama yavo yakapondwa. Ngatinzwei anga akamirira mhuri yekwaGamanya vachitaura. Zvinotirwadzei kana kutanga kutaura zvakare kuti muzoona vanhu vaitse that missing poster. It means panenge patoita dambudziko. Normally it's because panenge paitika zvinhu out of the ordinary, and obviously you'd expect kuti you get some help from or through the groups or from the relevant authorities, but unfortunately zvinogona kuita like in our case takaita sekuti hatina kunge tave aware kuti izvo pa 48 hours ataiziva kuti ndo dzinonzi munhu mukuru anoita se anofanira kunge anozoripotwa after 48 hours. Ndo zvataiziva makare sezvo mungonoenda munhu mukuru, ndo zvataiziva, but tino followawo nezvinenge zvichiitika, but takazoudzwa kunzi izvo dza 7 days kana munhu an adult. Saka even patakapa report yacho iyoyo zvakatonza yatokurumidza kuuya report iyoyo because maifanira kuzoripota after 7 days. Saka hazvina kutiitira zvakanaka izvozvo. Ndoda kudzorera kumashure ndinoziva zvinorwadza. Imimi tinoziva kuti kana munhu atokura daro anga aine mhuri yake ari kugara kwake, imwe kugara kwenyu, makaziviswa nani kuti zvoni munin'ina haazi kuwanikwa? That was the most painful part of it. Ndekuti indakazoziviswa nemunhu akanga ari ku-UK, and the message yakauya na 1:09 a.m. makuseni. Musi iwowo ndiyetiraitiche musi wa that was on Sunday. Sunday ndio yanga irichi musi wa 2 yanga yato 2. Yeah, it was Sunday. Ndikati muri kuti kudi indakatomutswa. My wife akadaira phone yakazofoniwa paningi because yangu yakanga isiri kuita se
isiri kuita through. Vadzimai vakati muri kudiwa pafoni. Ndiani zvikanzi niki please onai zvekuita hanzi mufudzi haasi kuonekwa. Ndikati haasi kuonekwa, hanzi mufudzi is missing. Missing. All right. I'll make an arrangement yekuti ndiite follow up, ndichanoita missing police report ndinonzwa full story kuti kwaanokwenzi missing munhu mukuru akadaro sei. Tinoziva isusu kuti kana tiri kugara pamba, kana pasina adzoka, anofanira kunge adzoka, totanga kutombofonera dzimwe hama tichibvunza nai ningi ambosvika kwere, ningi ambosvika kwere. Mufudzi akanga ainani akatanga kuti nhasi uno havana kudzoka kumba. Mufudzi pano pane mwana mukomana wake ende pane muzukuru aripo anogara naye. The majority vashandi, right, including vakanga vainaye panguva yakadisappear. Tikati ashayika titakuimply kuti panguva yakafa. Aiwa, no, we are talking about kuti panguva yakashayikwa from nzvimbo yaakanga ari, and he was supposed to come back kumba kwake after apedza machores ake aita. That is, vapedza kuburutsa nguruve dzavakanga vaenda kunotenga, and also adeliver vanhu vaakaenda navo kunotenga nguruve dzacho. Aifanira kunovasiya kuzasi kwavanogara, kumba kwavanogara, iye ozouya orara kumba kwake. Saka ndo panotangira mystery dzedu ipapo. Zvichireva kuti vakapedzisira kuona mufudzi vanhu vaakashanda navo pavaita zvenguruve idzodzi achizovaendesa kwavanogara. Vanhu vaakatoswera navo, vaanoshanda navo, vanhu vaanoshanda navo ndo vaakaenda navo kunotenga nguruve. Right. Vakauya vakaburutsa nguruve. Ndo zvavanotaura kuti vakauya vakaburutsa nguruve kumatanga, the other side of where we are now. Right. Ndo vakapedzisira kumuona. Vanoti dzaive kumanguva ivo vanoti vakazopedza kuburutsa nguruve kuma 8 kumanheru. Havana kuzodzoka pano pamba pavanogara nemuzukuru nemwana. Havana kuzodzoka pano. Maudzwa imimi kunzi mufudzi haasi kuwanikwa. Mungangoti tora hedu through matanho amakatora manzwa kuti munhu haasi kushayikwa. Mune here hama dzamakafonera muchitsvaga kuti nguva iyoyo makabva matomhanya kumapurisa? Takatanga tafonerana ini nehanzvadzi yangu yekugweru. Ndokuti right, what is the best way yekudila nesituation iyoyi? Right, kana ari kunzi akashayikwa on Saturday, iyi nhasi yatove Sunday, ko vanhu vanga vakanyararirei? Right, somebody has to make a police report, but iwe neni tese hatipo. Right, saka let's have somebody aende anoita police report. Nevatati manager ngaende anoita report ku police. Isu tichipinda munzira. Saka tabva taita team up kuti ngatisangane tifambe pamwe chete tinoita submit that police report. Saka by then bise vanhu togara chicommunicator, even our responses anenge ari anokurumidza, because unongoziva kuti ukaona pada isu apa zviri kureva zvakati, it's not just an emergency, but any other situation ndo zvatinongoita kuti kana tikafonerana munhu anofanira kuresponda, and even without anything emergency ngata say we make regular checks on each other. Warara sei good morning, waswera sei. Mataura muchiti pana paigara nemwana nemuzukuru, mudzimai aripo here? Uye kana kuti aripo anga ari kupi? Imimi muri kutsvaga, muri kuda kumeka mapolice report, mudzimai aripi? Mudzimai ari based ku UK. In fact, the whole family yanga iri based ku UK. But
vachidevelopa nzvimbo inoi purazi rinoi. Ndokubva uyu auya munin'ina wangu muvudzi kuti achiuya achiona kuti pasetup dzavari kuita zviri kufamba sei, and munoziva in any business you need a hands-on approach, because zvemabriefcase business haanyatsobuda zvakanaka. Saka mudzimai akasara ariko neimwe mhuri kuuk, ndokwaari kugara. Zvichireva here kuti mufudzi munhu akanga achizviitira basa rake nemaoko ane mabhisimusi ake, ndochokwadi ichocho. Nguruve uye mukuti panapa pari kudhivhelopwa zvinhu zvaanga achiita mumabhizinesi ake, zvairatidza kuti munhu ari serious and committed and has actually managed to transform this place. This place kuti zvibude zvazviri izvozvo, even the community yese yakatitenderedza, resettlement farmers vese they are quite impressed nebasa madevelopments aitika pana, because paizipondwa vanhu vanoburuka mabhazi nekuita sei usiku, but now it's a healthy place. Vanhu vanowana pekudya, matrucks anowana pekupaka, it's quite okay. Panzvimbo inzvimbo ipi yatota nezvayo kunokwi? Panonzi pa 20, because it's 20 kilometers from Chegutu, 20 kilometer peg. Ndo pangaita mabhizimusi ake. Ndipapo. Chititsanangurirai, matuma manager kuti aende anotaura kumapurisa, imi makazosvika here kumapurisa? Masvika kumapurisa mungatitsanangurire kuti makabatsirika sei kumapurisa? Isu takasvika kumapurisa zvakanzi izvo, ripoti yatoita sei? Yaitwa. Tikati yaitwa, zvikanzi mapurisa atoenda kupurazi. Isinobva tatopinda munzira. Tichisvika pa 10 off yekuti tikone tiende panhingi, ndobva tatoona mapurisa achiita se achibva kwakashayikira uyu. Vaina manager iyeye mumotokari mavo. Ndobva tavamisa. Tikati right, tisu vana Gamanya. Tine hama yedu iri kuita misi. Ine report yauya ine munhu watatuma kuti azoita report, saka toda kuona kuti zvafamba sei. Saka ndobva tatombomira parodhi ipapo ndokutaura navo mapurisa. Tikati right, zvikanzi no isusu tichambodzokera kuChegutu, asi takuenda nani namanager uyu tinonodzoka naye. Tikati kana pakadaro muri kuti muri kunodzoka, we'll wait for you here. Hapana kwatiri kuenda, tatofambira nyaya because toda kuti titaurirane tinzwisane kuti zvakamira sei. But ndopatakazonzwa mastatements ema 48 hours nema 7 days ipapo, and nema theories aitwa profiled kuti no pamwe tingangomhanya kuti munhu ari missing, iye pamwe ari kana ku girlfriend yake, kana kuti pamwe akadona, kana kuti akafunga kuti rega ndifambe zviri kutaurika kuti ndiende kunoita recess, then ndomva angweta achadzimira or something like that. Ndo zvatakaudzwa nemapurisa. Saka mupurisa akanga aripo, akanga ari an assistant inspector, akato buruka motokari akafamba akabva anodongorera pasi pebridge. Takatiri pabridge kuti zvikanzi vamwe anogona kutongopinda kana pasi pebridge kana mvura or something. Ndikati but munhu watiri kutaura nezvake, 1 munhu mukuru, 2 it's unusual. Saka tatosumuka, uyu hanzvadzi yangu abva kuGweru, ini ndabva kuKadoma, kufambira nyaya iyoyo. We are concerned. Ndo patakatangira ipapo. Saka they went the whole day. They didn't come back. Pakazouya mamwe mapurisa, but vanga vakutofambirawo zvimwe zvinhu. Saka takatafara kuti zvavaita sei? Zvawaya mapurisa vaya takusumudzira nyaya iyi painofanira kuita sei?
because ndikati right saka imimi zvamauya kuno what have you done zvikanzi tambofamba tikapinda musango umu ndikati makabha radius yakaita sei zvikanzi 200 meter radius ndikati well kana izvo zvamaita ndikati saka chimwe chii chamaita zvikanzi tambo tanga tapinda kekutanga saka chakuda kuti tiende neuyu tinotora mastatement kukamba. Iri izuva rechingani rashayikwa mufudzi? This was now on Monday. Razuva rechitatu. Razuva rechitatu. Ranga razuva rechitatu. Iya Monday yatukutaura nezvayo. Isitese takazosvika kuno Monday because isusu we got the report yekuti he is missing Sunday kuma AM into Monday. Tatato mu Monday kana taenda pachirungu chekuti zuva rinopera na 12 midnight ka. Sunday yanga yapera na 12 midnight. Indakawana call iyo nani na 1:09. I remember that. In any cause nouya, especially at night, I make sure kuti ndaiziva kuti normally I don't like my calls anouya usiku. Anovhundutsa. Mataura imi muchiti vakaburutsa nguruve akaperekedzwa nechireva kuti akanga aine motikari. Mota iri kupi nguva yese yamukutsvaga munhu? Mota yakanga iripo. Yanga iripo padanga renguruva pavakaburutsa nguruve. Ndo pakanyanya kuita raise alarm yekuti pakanzi izvo mota anditika mota yakarara iripo on Saturday yakadisappear anditika ikaswera iripo saka zvoreva kuti on Sunday futi iyo yatazotanga kuudzwa ipapo mota yainge ichingova ipapo but ava vakazotarisa vashandi including ye manager ainterview yayo ndo vakazoona kuti izvo bhegi rake raifamba naro riri mumotokari nefoni iri mumotokari nemakii emotokari akanga ari pamusoro pemotokari makii emotokari and paka paine makii ekubusiness center makii which is very unusual. Yeah. Saka isu pakangozoya information iyo, that's why we reacted that quickly kuti azviite kuti and also ava vaifunga according to them kuti isu pamwe vazofamba nguva iyoyo na 8 o'clock iyo vaifanira kuenda kunoita se kunosiyiwa nemotokari kukomboni kwavo. Iva vaifanira kusiyiwa vari kuti vakanosiyiwa here nemota? Havana, vanoti vakafamba kuenda kukomboni. Zvichireva kuti vari kuti munhu akashayikirwa panzvimbo panga pakasara motikari nezvese zvakazosara mumotikari. Exactly. Ndo zvavakatitaurira isusu. Ndo zvavakatitaurira kuti izvo isu patakapedza kuoffloada ivo pavakapedza kuoffloada nguruve anditika ndo pavakazorealize kuti boss wavo haapo because they were expecting kuti vachaita sei vachadrive waenda navo saka pakunotarisa motokari vakaona musina munhu. Mapurisa information yese vaiwana nekuti makii bhegi nefoni zvasara vakangoramba vachiti ivo vanozotsvaga munhu after 7 days. ndo vakataura kuti but there are so many things that could have happened. Tikati no guys, we are telling you something is amiss. Azviite kuti munhu aigosiya makii ake emotokari nefoni chikwama chaka chirimo chine mabank cards nechitupa chake zvese zviri mumotokari just like that. That's not on. Kutaura kwatiri kuita kunoku baba, mufudzi akazowanikwa asi pakanga pasina upenyu. Mungatitaurire kuti akawanikwa mushure memazuva mangani, akawanikwa nani, uye mimi seve hukama chii chamaita?
Right, taona kuti izvo we are not getting a breakthrough because taita zvekumukira kuenda kumapurisa almost every day. Pakatoasainwa officer kuti izvo chinyi vakanonoka kuasaina officer, investigating officer, nenyaya yema 7 days nema 48 hours yema 7 days atutaura iwe ndo zvakanyanya kutileya zvinhu izvozvo, nekuti ivo vanoti vaimirira nguva yavanofanira kunge vachitanga basa. If something had been done earlier than that, maybe it would have helped. So we kept on putting pressure kuti aiwa, something has to be done kuti tione kuti zvaita se zvatawana report iri favorable or inotipa chaedza. Saka zvadaro tanyaya kuramba achidzokera kumapurisa nekuita iko and tichitaura necharacter yemunhu ataishaya mufudzi nemaziro atinomuita, takaona zvakakodzera kuti tiende kuhigher office if necessary. Saka in the process takaifonerawo vamwe vatinozivawo kwakasiyana siyana, ndobva tarifewa kuenda kuChinhoyi kumukuru wemapurisa kuMashi West. Saka takamukira musi weSaturday kuSensen tichiema kuti by 8 o'clock or quarter to 8 tofanira kunge tasvika muChinhoyi, and that's what we did. By 7:30 tasvika paChinhoyi Central. Kana mimi muri kuti musi weSaturday pamasvika kuChinhoyi munhu akashayikwa Saturday tato ne 7 days dziya dzaita exactly kungotsvaka munhu. Yes. Musati maenda kumukuru wemapurisa wamurikuta nezvake wokuChinhoyi, imimi sevanhu handiti mapurisa ambenga atara kuti zvichida pamwe akafamba, pane here pekuti vanhu vaimbopindawo? Tikuona kuno kwakazara miti, pane here pekuti vanhu vaimbopindawo mumiti imomo vachitsvaga sezvo vanhu vainge vanzi pamwe akafamba? Right, tisati tatosumuka kuenda ikoko, officer in charge wemuchekutu akazoasaina investigating officer, akaita sei, akati endai nembwa. This was on Friday now. Endai ne canine section yavo, endai nembwa muita sei muno takombo the area again. But initially vanhu vakatombo ngevapinda vashandi vese vemuno mupurazi, vapana investigating officer manje vachibva vauya nembwa, vakauya vakawanda mapurisa. Right, ndokubva taenda navo pasini, because iyoyo ndo yakanga iri argument yangu yekuti imimika you cannot investigate nyaya iyoyi makagara maoffice. You have not been to the scene kunoitawo inspection in local. Ndoziva kuti ndiyo procedure inofanira kunge ichiitwa iyoyo yekuti kana panzi pane zvaitika vanhu vanofanira kunge vaine idea. Saka takaita tikanovaratidza kuti right, iwe manager uya pano nevanhu vako vangavaina pana apa so tisati taenda kumapurisa kwandi kutaura ikoko kuti uyai muita setaona kuti hapana interview yaitwa kuvashandi. We took it upon ourselves kuno interviewa vashandi, kati iwe wakanga uri papi, iwe wakanga uri papi, iwe wanga uri papi, makasvika pano nguvai, zvese izvozvo. Saka imimi what did you do? Right, my lights, my security lights ari panapa, anoshanda here, anoshanda sei? Right, anovheneka kusvika papi. Saka mota kana yanga yakapaka kudai so, kana munhu akanga ari mumotokari, handitika? Right, kana akabuda mumotokari, even if my offloader chinyi nguruve as you claim, handitika, it means he could have been easily seen, because nyaya iramba itaurika yainzi 8 o'clock kwaka kwasviba. Saka pakuzoti aiwazve kana panga paine malights, it could be not have been that dark zvekutadza kuita se kuti vanhu vaone any movement from any corner.
and kana mota yakanga yakafesa kwayakanga yakafesa kwacho ikoko handitika there was no way yekuti izvo vanhu vari kuno kuri dhake kwaiburutswa nguruve dzichienda mudanga umo so vatadze kuona chinhu chiri kufamba muchaedza kune chaedza kwese or anybody aigona kuapproacha from anyway any side whether aibva nekumberi kana kusaidi aifana kunge akaita ava vangadai vakaona something or vangadai vaine chavakanzwa. That was our insistence and we hammered that onto the police yakanga yauya kuti right ndo pakaita sei motokari apa ndo zvakamira zvakaita and so forth, so take it up from there. Mapurisa vakapinda but as usual they were zvavanga vambotita before zvekuita come up with their theories kuti anogona kunge tichitotsvaga munhu izvozvo pamwe munhu arotonakirwa zvake tikati no, he is not the type anoita zvamuri kutaura izvozvo. Munofunga tingaweste nguva dzedu kusiya misha yedu here tichiuya kuzotsvaga munhu watoziva dai anga ari mumwe munhu ane character yakadaro. Tiri kutaura munhu ane strong character and munhu iyeye watoto ane zvake munhu mukuru zvekuti haaigona kuti angozuzurudzwa kana kuti aita and there should have been a sign of a struggle or something and haasi munhu wekuti vanhu vangaconclude kuti vashaya munhu votaura kuti maybe afamba kuenda kugomo uko. We are talking of 2 kilometers usiku na 8 o'clock. Apa sei muri kuunza kuti kugomo asi akazowanikirwa kugomo? No, anawanikwa kugomo. Akawanikwa less than 2 kilometers kubva, slightly less than 2 kilometers kubva panzvimbo pakapedzisira kuonekwa. Panonzi akapedzisira kuonekwa because isu we don't know. Ndo we're working based on the information yatakapiwa yekunzi izvo. Vakasvika nguva yakati vakamushaira ende vakatora nguva yavo kusvika vapedza basa ravaiita ndo pavakazorealiza kuti munhu haapo. Mapurisa vauya nembwa vane chavakawana here? Hapana chavakawana mapurisa pavakauya nembwa. Mufudzi akazowanikwa rini uye nani? Mataura neyekuti akazowanikwa less than 2 kilometers kubva paakashaikirwa. Akawanikwa nani? Right. It's an intriguing story. One for the scripts. Right. Isu tamukira kuChinhoi on Saturday. Isu takamukira kuChinhoi on Saturday kuti tinoona vakuru vemapurisa kuti we are not happy with the way this thing is going. Sezvandambotaura kuti chakati hachina kuitwa chatinoziva kuti ndo chinoitwa panenge paitika zvinhu zvakadaro. Right. Ndo patakazoti tiri muofisi imomo tichitaura nyaya iyoyo ndo pakafonwa naPI watakanga tatsvaga kuti atibatsire taona kuti mapurisa pese yavari kufamba nayo haisiyo yataitarisira. Saka in short takaona sokuti mapurisa haasi kuita basa ravo nemastandards atinoziva nemaexpectations edu. Ndosaka tichizoti kana munhu waita dambudziko unoenda kunopotera kumapurisa kuti uwane rubatsiro. And attitude manje yatakaona at this time is different from yatinosiziva kana iri more professional pane yatakaona. Zvasiyana naizvozvi so because nekuramba tichikwira ladder maofficers including the officer akazoassigna investigating officer, they are receptive and compassionate. Vanoratidza unhu hwekuti vanonzwirana nemi zvamuri kutaura. Zvamusina kuona kumapurisa vari pasi. Zvatisina kuona kumapurisa nevamwe vari pakati pacho ipapapa. And zvatisina kuona futi even kwatakaenda
kuprovince. Takanowana imwe the same attitude yo even mune mamwe ranks. Yakatotishamisa kuti munhu aangarambe kuteerera zvatiri kumutaura nezvehama yake achiramba achitaura kuti aiwa imimi mungadai makaita zvakati kana kuti aiwa pamwe hamunyatsoziva kuti anoziva hama yedu imimi nesu ndiani. Saka PI akakufonera kuti kudii muri muofisi memapurisa akafona achiti kudii? PI akangotaura kuti huyai nemapurisa emergency, huyai nemapurisa emergency. Kati iwe chiko taura kuti saka we had to leave everything. Takatouya kuti singazivi kuti chii. We had to rush kusiya everything as it was kuti rekatidzokere kwatabva. Saka iye aita kutaura nevanhu vari padhuze and we didn't want vanhu kuti vazive kuti hatisi muarea tatokwira tapira kuhigh authority, because unoita seuri kuripota mashandiro avo. Zvinoreva kuti PI uyu ndokuwanikwa kwakanga kwaitwa Mufudzi. Mungatitsanangurira kuti Mufudzi akawanikwa sei? Right, that makes it interesting because in a bearing foot on the PI nyaya iyoyo. Right, PI tisati tasumuka pano had phoned kuti arida kutaura. Ndikati uri kutaura uri kupi? Akataura zvedistance yanga yekunana Harare nematese. Ndikati iwewe wakauya pano ukaenda usina kuinterviewa vanhu nekuita sei? Now you are calling me indambospenda the whole day. Ndichita sei ndakakumirira. So we don't operate like that. A professional person anouya pascene obvunza mubvunzo tichichama indications tichionesana. Kwete kuti unondibvunza pafoni and I don't even know you. Uneva wakasikuona manheru vahanzvadzi vangu. Inini ndini Gamanya wacho. Handitika avo wakaona hanzvadzi vangu vanotova diki kwandiri. Saka inini I'm not taking that. That is very unprofessional. It's not a good start. Saka you have to come back here totaurirana toonesana. Ndoda kuziva chawaita kusvika pari zvino uri kumhanya kuenda kuHarare. Why are you rushing to Harare? No, right. Saka I was not very keen to talk to him outside this environment. Right. So what happened is PI akazodzokera kwaaifanira kunge akatangira ikoko kunoti ainterview vanhu ava. We didn't even get time yekuzotaura kuti vakainterview vanhu vakasvika papi nekuita sei. Isu takangozouya tichimhanya ndokubva tananga ikoko ndopatakazonzwa kunzi ningirikini Mufudzi awanikwa ari mumuti. Awanikwa ari mumuti. So we just rushed there and went there, and we had trouble getting to the location. But kochii chaitika panapa panofanira kunge pakambofambwa according neimbwa, because mupurisa akanga ataura kuti imbwa taitira kuti imbwa dzivepo kana paine kana munhu akafa kana something imbwa dzinopika. So how come they didn't pick that scent? Musiwe mapurisa akabva pamba achipinda musango achiti ari kupinda musango. Saka was it a half done job or so? Vakadzoka vasina kupedza basa. Tete takuzobvunzawo tega. Right, so there we went. But zvakaita kuti mukomana wemombe achifudza mombe. Imombe dzepano here kwati mukono wemombe dzepano. Right, ndiye akaita sei akanzwa mombe dzibova. Maybe you might not know it, you say mazera yenyuwayo, but there is this relationship between zvipfuyo nemuridzi wazvo. Isu takafudza mombe and takazoona tichiitya tichikura. Ukaita imbwa, ukaita mbudzi, ukaita zvipfuyo zvakaita sana mombe zvisoka, if you are close to them nekuita sei uchidzidhila nadzo dzinokuziva. Right, saka mombe dzaibova, dzaikuma dzichitenderera paniki dzichifunidza pamuti wakanga wakarembedzwa.
mufudzi. Mukomana wemufudzi wemombe ndokuenda kuti aone kuti mombe sei dziri kudaro, ndo paanoti paakasumudza maziso ake mudenga ndo paakaona munhu ari mudenga, ndokubva azomanya akudedzera. Nzvimbo iyi chinhambwe kubva pamba panogara mufudzi uye paakashayikirwa. Yes. Not kubva paakashayikira. Chinhambwe kumba kunogara mufudzi is completely different. It's the other side of the farm. Right. But paakashayikira anonzi akadisappear. Wavonzi hatina kuzomuona. Nepaakazowanikirwa chinhambwe chekuti nenguva dzinotaurwa nezvadzo dza8 o'clock idzodzo, kuti munhu agofamba mumabvokoto imomo, murima imomo ega asina kana tochi, agonosvika paanoita zvaanonzi akaita. It's not practically possible. Because muti waakanga arimo wacho ihunde hemuti, and you understand kachiti hunde, hunde it means big, it's a big tree, and haukwirike zvekumhanya, haukwirike zvekumhanya muti iwoyo, right? One, hauna mabranches ari low enough yekuti munhu anokwanisa kuita sei kubata kuti awane start yekuzokwira kunotsika kuti achikwira achibata muti wacho. You see, hauna mabranches ari strong enough to support weight yenu ine hangu ini ndorema 70 kgs, but we are talking of over 100 kgs zemunhu. He was a big man. He could not have gotten that high on his own. No. Zvichireva matauriro amuri kuita baba, zvichireva kuti mune kufungidzira kwamuri kuita kuti mufudzi haana kuzvisungirira. Muri kuti paanga akarembedzwa zvichireva kuti paive netambo yanga yakatosunga mutumbi wake. Mune fungidziro imwe yekuti munin'ina wenyu haana kuzvisungirira. Iyi haisi fungidziro chete, conviction. The two things, kufungidzira kuti haana kuzvisungirira, but we are convinced kuti izvo haana kuzvisungirira. It was not possible zvekuti even munhu asina ruzivo rwakakwana zvatiri nezvazvo pano, kungosvikapo kana imimi nyangodai makangosvika muchiona kwaakanga ari nesaizi yake, maitozvibvunzawo kuti but munhu uyu akasvika ikoko sei. And the worst part of it, handitika ndeyekuti unfortunately panapa hapana ane marafters, but munazi marafters, manyatera echirungu. You know, aya handitika ndiwo akanga ari mumakumbo make, asi akanga akapfekwa banana. Imimi muri madzimai munoziva chinonzi kupfeka banana, kuchinjanisa makumbo nekuita sei, kuti if he really had walked on his own kubva paakashayikirwa kusvika ipapo aifamba sei akapfeka banana. Not only kupfeka kwaanga akaita izvozvo, asi kuti izvoka if he really climbed that tree, how do you climb a tree wakapfeka marafters? Because you need a grip. You need to grip not only with your hands but also with the feet. Imi muri munhu muhombe, tinonzwa isusu sevana kunzi panofa munhu azvisungirira pane zvakawanda zvinoitika. Vamwe vanoti munhu anokwanisa kuzvimesa munhu iyeye. Handizvo zvamakaona zvekuti vamwe muri kufungidzira kuti maybe akazosungirwa imomo atofa kana. Yeah, and normally even if pane mazuva aita sei afamba ka, munhu anozvisungirira
rurimi runotobuda robuda, right? And then anga ine mabruises atimazoona. Saka the position yakanga ari, he could not have gotten there on his own. There's no doubt about that one. Ndinofunga kuti dai pakakurumidza kuita reaction, nyango dai munin'ina wangu aiwanikwa afa, asi aiwanikwa ari in better condition pane kuti azowanikwa 7 days after munhu adisappear, right? Then attitude yemapurisa, I know hangu kuti dzimwe nguva zvinenge zvine mapressures akasiyana siyana, asi attitude yemapurisa kunyanya kuma junior to middle ranks uku kunoda kuti kuchinjwe chaizvo chaizvo. Inoda kuti ichinje kuti vagone kushanda nevanenge vaine matambudziko akaita seratakasangana naro isusu. Kuti mimi muri kubva kumba musiti kuenda kunotsvaga rubatsiro, yes, moyo iri kushushikana, asi wamuri kuchema naye wacho akuratidza kuti hapana hazvisi kupinda musoro make, nekuti anenge aine pfungwa dzake kudhara dzekuti no, nyaya ikangonzai so zvinoreva chakati chakati. Havachateerera background yavari kupiwa nehama dzemunhu ari kuripotwa missing. If they had listened ku background yaitaura kuti no, haasi type yemunhu anganzi angaite zvinhu zvakadaro kana kuti angashayike nenzira iyoyo. This is an urgent issue inoda attention. Vanhu vokurumidza kuassembla mateams voinvestigate, like interviewing vashandi. The last people were there, but nothing was done for several days. Hapana ma-interviews akaitwa. Not interviews, but interrogations. Because interview inogona inge ichitaura kuti zvinenge zviri friendly, but interrogation ndeyekuratidza kuti we mean serious business panapa, so titaure zvakaitika, what did you see or what did you not see. Kana munhu achirohwa kana pasi petsoka kuti aone seriousness yeissue. So it's the way the people receive the request, because it was not a complaint, it was a request for help. Chibatsirewo, hama yedu iyi is missing, and the way he has disappeared, handitika haichipe pfungwa dzakanaka, hazviitike zvokuti munhu angabva afamba akadaro. Tinoziva baba, pamwe makamboonawo vanhu vaitogotumirawo mabhuku mumabhuku, tiri kushawa hama yedu, muchiona maposta dzimwe nguva akaiswa kana panenge akaiswa kunzi missing. Yes. Neimini pamakazenge mashaya hama yenyu makutonoisawo posta yakanzi missing, muono wenyu wasvika uri papi iko zvino zvino? Dzimwe nguva kana zvisati zvaamumba, dzimwe nguva matorero atinozviita anenge ari nyore, iko zvino zvino kuti zvakaitika kwamuri. You've got a point. Neso totongozvitaurawo tega kuti so zvatakaonawo izvozvi zvika, and tinozozinzwa taizviona mamovies nekunzwa zvitaurwa, but maitikiro azvakaitika iye zvinezvi, so unonyatsonzwa kurwadza kwazvo kuti chokwadi, this is not on. This is something that could have been prevented, or could have happened with less damaging effects than zvakizowana munhu aita se pasisina. Imimi muri kuteerei mataura kuita kuti muyakonvinzi kuti hama yenyu yakaita zvekupombwa, haana kuzvisungirira. Chii chamuda kutaura kuna vanoita zvemutemo kumapurisa? Inini ndinoda kuti chekutanga ndokumbira kuti vatange vachinja attitude yavo, because
kana vachine attitude yatakambotanga nayo pakutanga, kana zvatiri kutaura zvekuti izvo ngavadzoki, handiti ka iye zvezvika kutaura kwatiri kuita ka kuti vakwanise kuita active, handiti ka zvinofanira kuve kuti vave convinced kuti izvo zvatiri kutaura isusu ichokwadi, it was not a suicide. But as long as vane stance yekuti izvo aiwa munhu akazvisungirira, paine mafacts ari glaring, ari pachena kuti izvo avakaona kuti chokwadi uyu munhu uyu haigona kunge akakwira ega kunosvika kudenga uko, hazvaigona kuitika. And kana ari munhu akanga adisappear kubva panzvimbo pake, handitika distance yacho yaakafamba nenguva yanonzi akafamba, kuti agenge akanga akato tsvaga nzvimbo yekuzonokwira usiku or even masikati acho, kuti tambo yacho yakabva kupi, aiva akasungwa netambo, anga akasungwa netambo. Saka tambo yacho yakabva kupi, iye munhu adisappear kubva pamotokari asina chinhu, asiya zvinhu zvake. Naye vanoti akanga airatidzira kuti ane zviri kumushungurudza. Hapana. Mudzimai tirikuona kuti isusu murume ashaika kune mudzimai mati akanga ari kuUK, ndizvo zviro zvawakwanisa kuuya here, uye semunhu akanga ari kure zvii zvaiitika? Mudzimai anzwa kuti ndo zvaitika, tikauya paground akanga semunhu anga ari kure, munhu anoreacta. Saka tingaita sei tikati no, totanga nezvemapurisa first, handitika kusvikira tichiona nguva ichifamba nekuti zvakanza po akatomboti ndokwira here ndiwezvo, ndikati haungamhanye kuita sei kuuya izvozvo, so tisati tanzwa chinyi kuti mapurisa ari kuti chikudii. Tinoda kuti mapurisa auye atanga aita sei, amboona kuita sei, then because kuno kuda assistance. Saka your presence kunoka, handitika nenyaya yemaemotions nekuita sezvese inogona kutokanganisa chinyi, timboti mirei mbichana timboona kuti machannels atiri kushandisa kuno kaita tichikupai feedback. Hamuna here mbobvira mafungidzira kuti zvichida pamwe aenda kumudzimai, nokuti kana muchishaya munhu mune zvamunofunga zvakawanda, hapana here pekuti makambotiwo pamwe regai tiwane kuti pamwe akwira ane kwaenda? Izvozvo takazvifungidzira because iye aifanira kuzoenda kuUK. Saka isusu hatipindire maaffairs emudzimba dzedu, handitika. Saka isi takazobvunza kuti izvo ndio vakataura aiwa he was due kuti vatoita sei vauye kuno. So we went on to say kuti kana anga ari due kuti auye ikoko on the day iroro zvakaitika izvozvo, handitika akwira ndege here aita sei. So they went on to search my airlines only to find kuti izvo pane vakatoenda kutarisa kuti akwira here ndege kuma-airport. Yes. And nekuma airlines kucontacta kuti izvo munhu akadai nigirigini munhu pane akachekawo in here nekuita sei. There was nothing. Hatimaziona. And zvino kana asina kukwira ndege, but in the first place kundege kwacho nyangodai akanzi akwira ndege aienda nei munhu asina mari chikwama asiya, asina nigirigini passport, because haungaende unotenga nguruve uine passport muhomwe. Isusu taingoita logical reasoning. Baba, inyaya inoshumisa zvikuru, uye tinovimba kuti kana kuri kuti mapurisa akakwanisa kubata vanhu vamukufungidzira kuti muni vakatora upenyu hwemunhu wenyu, justice will be served. I hope so kuti zvichaitika saizvozvo, because semaonero angu
It's like going back to the beginning. If mapurisa are prepared to go back to the beginning, using knowledge information takavapa kubva day 1 kusvika pari zvino naidzo nyaya dzatokutaura idzodzo. So I think tinokunda. I know kuti maresources ane mapurisa vanawo akakwana kuti vabate vanhu ivavo. Tinoziva isusu kuti nguva zhinji tinoona maposters mumagrupu munouya vanhu vachiisa chiziviso chekuti vari kushaya hama yavo. Kana zvadaro ngativei nemwoyo wekunzwira uye tibatsirane nevanenge vachitsvaga hama dzavo. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Musakanganwe kuita subscribe.